Ladies and gentlemen, back to back with Kumusha Podcast Show. Nasi takuvigira a new setup tiripo pa Audio City nenyaya dzinonakidza about my family issues. Mvana pamwe chete nevasikana. Pamwe chete nevasikana. Aiwa taura sare bana zvakanaka. Usatore zipo kudzwanzira. Ko varume vanonzi chii? Varume mvumvira. Varume vaberekisi. Varume vaberekisi. So tuzamadaro kuti man is the first creation, vakadzi ratongovawo drama. Saka tichiri papo hane. Toleka. All right. So nasi guys, tambokutsika tine a new guest, Queen D Chimama ichi chemangoma. Nasi vambotitsika panapa pa new setup ye podcast tiri pa Audio City. Makadiko ngoma. Toleka makadiko yenyu mkoma pizzo. Yes I. Makadiko na Queen D nasi Chimama chatitsika. Bolato here. Ataurisai maviewers zida kwanza kunzwa bozo kuti inini ndiri safe 100%. Zvekutoti chero ndasiwa murumu tiri name ndotoda because ndiri safe. Ne weather ndiri safe zvekuti. All right. Tichiri papo une experience yaunayo here kuti wakambodana kana nemurume wemunhu kana nechii kana kuti wakambona murume wemunhu achidana nemvana? Have you ever been through that? Yeah, ndakambodana nemurume wemunhu. Okay. Ndadani murume wemunhu. Mukadzi wacho aizazviziva in fact kuti ndikudana nemurume wake. Okay. Achindibvunza nomuzoti ndizviziva ndani naye ini. Kusvika pakutoya kwandira aita zvenoisy. Ndakatorovana naye, tapedza mukurovana ndazonouchikwa mwana manje. Kuti ndichiita mimba yemurume wemunhu. Ndizvo ndakaitawo. Saka wabva wazotoita mimba yemurume wemunhu here kana tokazodi? Ndakaita mimba yemurume wemunhu. Chii chinonzi murume wemunhu musati maenda? Chii chinonzi murume wemunhu? Murume wemunhu murume akaroora ane mudzimai wake padeni zviri official chinonzi murume wemunhu. Zvinozikamwa kunzi munhu akaro. Hakuna chinonzi murume wemunhu. Saka munoita kuti aiwa. Murume anokwanisa kuroora vakadzi kana 10. Chokwadi ndibvumirana nemi. Saka kana mukadzi akanyengwa apa nditi. Mukadzi akanyengwa semanyengero akaita mukadzi ari mumba umu nditi. Is the same. Because vakadzi vazhinji chaivo they are ready kutoshare murume as long murume achiva provider. Vakadzi vakawanda they are ready to share guy. As long the guy are ready kuva provider, they are ready to share. Ichocho chokwadi because chinoitika ndechekuti ukada kutarisa iyo nyika yese pasi rese worldwide, kungava kuChina kungava kupi, as I mentioned kuti worldwide nyika yese pasi rese. Varume vakawandisa kudarika vanhukadzi. Zvototi murume nemurume varume vakawandisa kudarika vanhukadzi. Kudarika vanhukadzi vatori half of the men in the world. So tofana kushare futi. Vanhurume vari half. Vanhurume ndo vari half yevanhukadzi mu world. Ndokudza varume vashoma the very few. No, I think takasiyana ne 5%. Enda Google. Azviti. But kudai mati varume vari ready kuroora. Kana kuti varume vanokwanisa kuroora. Muchiri pakumbomira ndikwatsire. Chanika pane varume jere panechi. Mina chipa ndikwatsire. Varume vari ready kuroora. Ko ngochani varume here. Kune varume. Mina ndati ngochani varume here. Tutora zvevarume kwete kuti ngochani. But as long as dzisiri kumira havasi varume ka. Aiwa havasi kubata basa ka varutobatiwa nebasa. Nomira achitokwirwa anenge akamira cha. Ngocha dzotomira. Adzimiri vadzomira sei achiitwa kumanyowa. Aiwa ane mando ma feelings ngandani ma feelings echirume but boys rekani kukujai mukatarisa majority varume vari mujere zvamanje. Motarisa varume vasingatonyengi mabhebhi vanotya. Kozoita varume vane vakadzi vavo. Kuna varume vane vakadzi vavo vasingakwanisi kuchiita kozi mukadzi anenge gara akagara murume wepamba. Varume vashoma guys. Ende vakadzi vanokura very fast. Ukatarisa izvezvi vasikana vakasiyana 5, 6 or 7 years. Vatokura zvekuti vakutodyika. Zvatova zvikuku zvakubvira kubayirika. 12 years, 18 years musikana atoibva akutokwanisika kuti angaita mukadzi womumwe. Saka vakadzi vakawandisa kudarika varume. So ndinonaso kuti varume ka murume nemurume vanongoti vakadzi vakana 5. Zvobva zvakwana nyika yese ita happiness. Aiwa kuita vakadzi haisi problem. Problem iri pakuwachengeta. Unofanira vakadzi 5 wewe ka. Wotadza kuwachengeta. Unotanga wazvichengeta. But vakadzi ngenongoza vakadzi tipa. Queen D vari kuti ukasachengetwa unohura.
ini ndakasachengetwa ndinototsvaga ko vanhu vanochengetwa vachihura toti chinavo ini ndofunga kuti vakadzi vane shavi rechihure vamwe vane shave takasiyana vamwe vane shave kwete vamwe vakadzi vese atone shavi raeve Eh, rechihure shavi rechihure vese vese hapana mukadzi asina shavi rechihure vese vane shavi rechihure Vese. aiti kusoti mukadzi aite shave rechihura anenge aitwa sei pasina zvaaitwa hure pasina zvaitwa munhu anohura unonoza wangu chete kanjoti patimu rayarero chandakaona inini chinwa ndechoti timu rayarero rinoita so mukadzi wanonyanyoda sere wanoti mukadzi ndomuda zvekuda zvoda hapana zvanokwanisa kundiita mukadzi ngapasvike mufesi manzwisisa Yeah. poya mufesi anenge aine mari anongosvika and anoya straight kwete kukachita love you ko nhasi iwewe unoda kukwira iwe anenge ari mukadzi wemunhu arikuzoda kuti yoda kukwira iwe achida mari wanzwisisa obva ati zviite chichi chamarried chichi handokupa 10,000 ndakukwira aiwa ndikupa 10,000 nharambe mbokudze chinhwani vakadzi vanokwirwa mahara munda most of them mahara and especially vakadzi vevanhu vanokwirwa mahara mabasa chero kwetomboti mabasa chero ngokumbirwa kutopa munhu otorowa mahara murubata saka zvinhu izvozvo munofanira kuzvinzwisisa munhara kuti vakadzi ka hatife takavagona andi kungovagona vakadzi ka andi kutongovaita kana 4 kana padeni vakapinda pacompetition soka vanodzikama hatikuudzela because ukaita barika revakadzi tu aiwa unotambura notambura vafunga barika mumanoita 5 4 Zviena mberi. vakadzi vanoda competition vakadzi vagara vari jealous of each other and vari jealous of each other vanoda competition okay and kuti wakamboona here kuti pane mukadzi anototi ini baba wakwangu tombozoti anotohurawo here kana kuti chii and kwaari anotoona kunge mukadzi ari weak murume ari weak andi kana kuti irema kana kuti ifudza kuti anoramba ngatisaivhiei tichiti ngeisipo ichokwadi rechi chokwadi saka ndoda mvesa anochita mufesi wangu ngaatochite nditoda kutoti tinobatsirana tibatsirane pamaduties emufesi wangu anofanira kuti ngaachite nditomukurudzira kuti achite ini handifunga kuti kuchita kwindi ita ngaadanane ngavadanane kudanana kozi kana ungototi kuchita kozi kana watiwe ngaachite iro the word rekungoti kuchita harisi riro itingadanane zvitaurondiningabhilive kuti kuchita kuri kuvakadzi kuchita kuri kuvakadzi zvorati murume kana ukabuda ukandoita zvaunongoita panze hauna kuchita aiwa murume achiti asi mukadzi akabuda imi ndiri kubvumirana nemi 100% kozi chinoitika choti mukadzi ndiye anobata pambiri murume anonomboresa so zvinoitika zvoti iwo ufaniri kuuya negora mumba but hapana murume anouya negora mumba hapana kozi anounza mwana wangu inini ndikanorara nevakadzi 20 handife ndakaunza mwana asiri wedu mumba azviti and but iwewe ukanorara nevarume 20 ko uchanounza 2 vasiri vangu exactly wakuita yatodambudzika ratova problem imwe hombe mona that's why Solomon aidiwa namwari because anga ane vakadzi 300 ende mwari vaimuda zvisingaiti ini nabhilive titone problem yatina zvatikurarama izvezvizvi especially zvaidiwa namwari chaizvizvo hazvizvo zvatikurarama especially nyaya yegender equality wangu ukatarisa David aidiwa namwari kusvika pekupedza kuti uyu ndiye wangu chaiye wanodiriza andi akatonouraya musoja kuti atore mukadzi wake apedza kudaro mwari akati uyu ndiye wangu ndo wandodisisa and then wonzwa munhu achiti usaite barika usarore vakadzi tu pastor guti chaiye guti aidiwa namwari guti uya ndosaka akachachechi akaziva chizaiji akazatu vakadzi but izvozvi zviona kuti kutongwa nemwana wokupi chezaicho tongwa nemwana wokunze mudhara ainzi ndiye wekunze wacho ndiye aibata nyanga saka ladies and gentlemen tichiri papo not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoita kuti podcast tinge chiendera mberi varipo zvakare vatihosta nhasi kuti tinge tichipano muchiona inonzi Audio City
Audio City vanoita zvekuisa maspika mumotikari, kubrandwa kwemotikari. Varipo panumber 1 for tracker. Vatikoka nhasi kuti tinge tiinavo pashopu pavo tichipodcastira ipapo. Saka zviri kutoitika live. Vakanyanya Audio City guys. Handi muri kuona ndio varapa ka. Ndio vari papa. Ndio vane ka audio fitment, window tinting, smash and grab, car stickers, spotlights, zvese ndivo vanodhila nazvo. Ndo vaita kuti sound rese riri panapa ringe rabva kwarofana kunge riri richiuya panapa paAudio City tichitaurira nyaya yedu pashopu pavo. So please kune vaya vanoda kuti anything related to printing or anything choda kubrandiwa kana anything chine sound system mumotikari, go and support them panumber 1 for tracker in Kempton Park. Chiendera mberi netopic hanzi Mambo Solomon ndivo vainyanya kudisiswa naMwari pamwe chete naDhavhidha. Wow, kwete Mambo Solomon chete. Tarisa vanhu vese vaidiwa naMwari. And tarisa vanhu vese vaidiwa naMwari. Abraham. Isaac, anonzani Jacob chakaenda kutoshandira mukadzi ka Jacob. Chakanopuwa muning'ina. Ndobva unotoziva vachakaita. Chakaita zizi haiwa mandivhara mandipa asiriyo. Zvikadzishandira umwe. Wangu ikoyo ndomutora just because ndakamushandira ka. Ndobva ashandira futi. Dzimwe makore futi. Akarwa 2. Vakadzi vavo manje, vakadzi vake manje. Akabhata mukadzi wake akabhata awanguka. Inini zvoramba ndichizvara ina handidi ndakupa umwe mukadzi. Ndobva atora mukadzi yamushandira. Ndobva mupa murume wake. Ndobva mupama. Uyo wefuti obvata the same bva futi. Achingozvarirwa vana mbara wangu. I believe kuti varume muBhayibheri vanga vakomborewa. Zvisingaiti inini nditori mumwe varume vemuBhayibheri because neni ndakakomborewa. Ndokwandikutoenda handisitomira kulimitiwa nemi kana nani. Ndingotoenda pamafootsteps avo chapo because handingambolimitiwi. Pane chinhuwani chandoziva hangu chiripo. Ndechekuti vakadzi machiitira vanoita kunze uku. Unoziva kuti hapana murume anonyatsoti kwanzi mukadzi wangu inini haachite. Hakuna. Kusika vachinzi mukadzi kana at least asina ndochita pagore anzi anenge rarara narume vaviri. Kwete vaviri zvake. Even 1 year but anenge akwirwa kana ka2 kana ka3 pagore. Ndiye asingatochite. Anenge norwa kana ka1 per month. Ndikuza mararo kuti mukadzi wako kana asingachita. Asi watinoti haachite wewe. Watinoti haachite, she's very mukadzi wamufundisi mune ari right. Atari vakadzi vafundisi. Aiwa ka1 chete. Atoborowa. Anorowa pagore anogorwa kana ka2. Kana timu yepresidentship. Vanohura nemaeude ekuchechi vanenge vane zvigaro vamwe vai. Vanenge vachihura nawo futi. Ende ukaona murume wako akasachita nemukadzi ari kurohwa kumanyoro. Because that man is not man enough. Because kana uri murume chaichaika, unofanira kumbotobuda uchipinda panze apo uchitombosakura kune dzimwe understand, uchitomboonесana nevamwe kuti haupa. Because ndokuti murume chaika. Wangomboti kana Mambo Solomon vaiva ne 300, ungokundikana 5 is a month. Solomon aiva ne 300. Kuzodziwa Mwari aine 300. Iwe ungotodza kana 4 kana 5. Kwaita 1. Aiwa. So murume wese anofanira kuita more than 5 wives. Kuti tikwanise kurarama life iri straight, life iri better. Because every man must cheat. Every man must cheat. Not to cheat. Must have another wife. Must have 3 girlfriends. Yeah. At least 5. Minimum. 5 at least 5. Guys, monaji. And if he's not cheating, he's not man enough. He's not man enough. Murume asingachiti asi murume. Achoro kajikisa unofanira ngotochita choro karodzika kudai. Murume asingachiteka. Idusu nunu. Sungairwa chairo. Chitai vanhu. Guys, I don't think pana mukadzi ari proud kuti murume wangu achite. Azviti. Andona weakness baba uri weak. Utazana uri wachimainini chepakona apa. Chekutanga chaitika ndechekuti ukasachita kana kuti ukasaita girlfriend yepati uchanetserana nemukadzi wako nenyaya remoteti. Unoziva kuti murume chaichaika asina problem nezvekuti mumba mazoita sei zvazoita seka ane rimwe bhebhi kunzo. Obviously murume akatosvika uchona maIndia akapo
anotongoti maswera seototora foni yake otopinda kana bedroom yake otazvakuita otobatwa nebhotorara Exactly. but murume asingachite ndethe same person anenge achinetsera ndanapwanya remote shonga pwanya remote shuwa ukapotera remote murume chaichaika haapinde umba na 6 azviti ngapinde kuma 11 at least 11 zvienda mberi zvienda mberi kana uri murume kana iwo kana kuti une murume kana kuti murume wako ari mumba kana achipinda umba 6 ari weak ari weak very weak ari weak zingaite anotorohwa kumulaso anogodoro ndo rume kurohwa kumanywera arume na 6 ndeni 6 o'clock dzakanyanya kozikaona murume anopinda pana 6 one haushande you are not employed unoita basa remadhiri saka madhiri acho unenge uchimaita nguva kana upinda pana 6 o'clock ende pane chimwe chinhu chamofana kuandastenda uri kuona madhara edu achikura aya aiti kana ukanetsana nemukadzi mumba ka buda kunze vanga vasingareve kubuda ungotenderera murodhi buda unorova kunze wouya hasha dziri pasi unoziva here kuti there is peace inopinda mauri ukanorova kunze soka ukadzoka padheni andi unonge wakarerukirwa ndopanosvika uchifarira kana even ifamily yako antoona dhedhi vari kufara nhasi andi problem inoitika ndeyekuti ukarova 1 mumba imomo hasha dzese dzekubasa dzechii zvese zvinosvika zvinoungana pamhuri yako ukaona most mafamilies okuti anzani murume anenge achipopotera vana anopopotera mukadzi anorova vana anorova mukadzi anodii vanhu ivavo havana magirlfriends kana murume wako achikurova achikupopotera achipopotera vana haana kana 1 girlfriend ari loyal but kune murume anonzi ari loyal kana tinenge iri weakness no ukaona murume kana kuti waloyal is a weakness ukaona murume wako achipopota mumba achipopotera vana achimonetsa ingeneral vakadzi ava vanouya achiti murume wangu anonetsa anondipopotera everyday anodidi munhu iyezi kuti haana girlfriend haana kana girlfriend he is 100% loyal ukaona murume anofara akapinda umba so akafara nuka achikuigira mazepe achigira vana chikafu achiita sei achikuitira zvinhu zvakanaka zvoti that guy is very very happy minimum is 3 girlfriends murume anofara mumba like unosunoti inini murume wangu tinonakirwa mumba muno mukufara minimum is 3 girlfriends izvi zvinhu tututu zvinova zvirova kadzira zvinoana girlfriend kana 1 simba rese rinoperera mumba varume zvatinoita manje tine dambudziko wani unoziva kuti pane chinhu chaunofanira kuandastenda wakatasa hakuna munhu anovhaira semukadzi akarorwa hakuna mukadzi akarorwa anovhaira zvisingaiti zvokuti akadaro rakapfeka jini ndiye unoziva kuti hakuna munhu anotara kuti sex ngaitwe umba kunze kwemukadzi mukadzi ndiye anodzitemana kuti nhasi kunoitwa sex kana kuti hakuna sex unoona kubva kunoku vanhu vangu wakarova congo dust ati ndasvika ndichiriputisa nhasi wakaita kumwa unosvika ine mudhu dzake dzimwe dzekutoti iwe wacho kutotomubata ma1 but iwewe ukabva uine mazimudhu ako ekuti anditombodutira nemunhu wosvika uchingorara anouya anosvika akakubata ukatomukwira vanzwisa because mukadzi ndiye anodetermina nhasi umba kunoitwa sex kana kuti congo dust ndikaizangasa nejedijedi baba ndaro achi 1 liter chejedijedi tamari kusvika padheni kudaiso wangu ndinonetsera nye mari yeschool fees apa uri mudhi yemadhiri apa ndiri mudhi yemadhiri baba kuda kuti wangu ichindibatisawo kachi at least ndingobata kana garo baba zvakaramba roko rwangodzi kwavu apa uri mudhu baba apa ro 1 liter yejedijedi baba necongo dust hazvisi right mix iyoyo mix yemuni inorohwa nemarume vakadzatatu kozinonge uchitoda kana orohwa 1 liter yejedijedi kosi iyo jedijedi ye5 rand kadzi yekumba is unpredictable vanovhaira ndosaka vachitorerwa varume nevanhu vari kunze usafa wakarera mukadzi wekumba congo dust
mukadzi wakumbatomboitire vakadzi vemba vanovhaira wangu vakadzi vemba vanovhaira vakadzi vanonzi vakarorwa but zvinoita kuti vavhaire chii? aiwa unoziva kuti mukadzi anorelaxa. mukadzi ati akarorwa ka anofila kunge ndiye atove unoziva kuti papana mwana unoti kwanza hanzi marriage is not an achievement. Those people they are life because mukadzi wese akangororwa ka anonafanika atosvika. Aiyo munoziva kuti kumukadzi marriage imasters degree baba. Anonasonga atosvika kumunhukadzi ka because zvinoitika pamunhukadzi haroori asi anororwa anomira konsati vasikana vangu 3 but kuti ndicharoora ane pakati pavo vari the choice is mine. So mukadzi akwanisi kuchuza kuti ndororwa nauyu. Ukwana watororwa watopinda masters machina plus vakadzi havatomborinana basa kana ndida kukudza. That's why chinonokwanisa kuita vakadzi 5 but hakuna mukadzi anokwanisa kuti varume 3 zvizikanwa. Azvite. So zvinoti vakadzi panyei kai ndingati chii mabedroom manje vanoita varume 3 manje ka vanenge usingazvizivi. Aiwa kana zvisingatozvikamwa zviro kuti hakuna chinhu chinozikamwa baba ndechekuti inizvezve ndikaita mukadzi wangu ndikaita mukadzi wangu ndoita mukadzi wechipiri nemukadzi wechitatu ndinokwanisa kuzvibudisa pajekerere mese mitozati ndi vakadzi vatatu asi mukadzi hakwanisi kuuya nevarume vatatu kuti ndodana nauyu ndodana nauyu ndodana nauyu izvezvi mwana uyu angakwanisa kudana nesu tiri 3 otiudza kuti iye arodana nesu hazviti togona kuziva kuti tikudanana naye togona kuziziva kuti tikudanana naye zatandati mukadzi is more like a bedroom. Isusu manje tozozviziva papa uyu kauyu anogona kutipisa tese tiri 3 kudai tisingatoziva kuti tiri kupisa. Hazviti isusu totozviziva but hatikwanisa kungozvitaura chete. Hapana murume anorova munhu akasataura. Hazviti. That's pride yemurume. Murume vanototaura kuti ichi ndakachidambura. Zvina one way or another vanofana kutongotaura because ni murume nekutonyepa nokuti ichi ndakachirova asina mbochirova. Hapana kuwana murume anorova munhu akasataura ka. Asi murume. Ndio varume vakurova manyuwa ivavo. Ende vakadzi manje vane pro yekuti they don't know zvinotaura varume. That's why uchiona kuti munhu anogona kuvhaira isu teitoziva kuti anopiswa nekamunhu kemhanga kasonakana nebasa rese kasina kana because kamunhu ikako ka musi wakangopinza musoro ka kantaura kakatonyepera kuti mira ndimbopindura imeseji kachitoisa mugrupu kuti guys ndiri pamusoro pebhebhiri ndirikuipisa. Awa isusu tone negrupu ratitonaro sevanhu varume kutoziva kuti uyu takarohwa uyu takarohwa uyu takarohwa uyu takarohwa who is next uyu tichazomurova uyu takamufimbika uyu tichasvika. Even vakadzi isusu futi totoziva kuti uyu akatirova anogona kana rori kudai uyu akatirova but mune pride here isusu toziva unengabude here pamberi pavanhu uchitaura kuti ini ndakarohwa nauyu ndakarohwa nauyu ukatozonakudaro kana nalevels kana nadj ola ungavambotaura kuti tichola ndrowa levelnight madedido akazotondrowa ungataura izvozvo pavanhu akandifarisira ndozvitaura andive ndovira kuti no are you gonna be proud going out there. Alright, iwo ungatiudze here kuti ungataure izvezvizvi kuti vanhu vakakurova 10 ndototaura ini kuti ningi chimbotaura 5 levels winza shumba libo bazuka ndotovataura vese vari 5 anondobvira kuti izvezvi tikati vakatovape vaisi palaina kuti uyu naingineninga vakadzi ora chimbotipa 5 wakuti 5 ataura ngachitipa 10 because ini ndikwazotora zvasikana 10 ndikati and I'm proud of that but iye because ataura vanhu ataura apa example ataura ngachitaura ataura kangani akakwirwa nalevels akakwirwa nalimba akakwirwa na watani umwe nde fantana ana kumutaura amutaura arodyiwa nafantani mwana vanchoga pakaya kunoku pakamurova mwana vose vanchoga vakakarowa futi vamwe nepoti chai kuzorova ndivanani we introduce to you bhebhi renyika
Mapromota akarova kuti akakupisa ko boss chale boss chale avasati zvavo asari kudai avasati chiro vakachena vari mukiwa MC yavo MC itso MC obvious vakadya futi skunk pepo skunk pese vakadya saka ndinda ngokutawa mene zvaro masibati limbo omana mwana waye azvidura nhasi saka mudya zviri kupuka limbo waimboti weuri unoenda uchechi uri uchengetera maspims handi kuchengeta saka vanhu vese akakuropa unofunga kuti angaramba achikupama ndiani in the near future angaramba achindipama apa guys, we are happy to be here. Ladies and gentlemen, ndichiri papo not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoita kuti podcast ingechenderera mberi varipo veCharleston Prince panumber 1 Voortrekker in Kempton Park hanzi iriko zvakare kuZimbabwe opposite Herald. Not forgetting zvakare vati hosta muzuva ranhasi veAudio City ndipo pano patiri guys kune vaya vanoda kusura maspika mumotokari mareverse camera anything related to branding or printing varipo veAudio City panumber 1 Voortrekker in Kempton Park varipo pakukubatsira guys. What we are going to do tichapina namba kucomment section mokwanisa kuwana rubatsiro nhasi tiripo peAudio City ndo vakwanisa kutikoka tikwanise kuitira chirongwa chedu pashop pavo zviri kutoendera mberi. Mwana mamunzi akadyiwa nematisi ati but hanzi Libo akabata basa. Libo number 2 King Lion number 1 chibaba chorova poti ina Libo number 2 number 3 level zangu neombe but aiwa apa ndiwe kwesira anotonzerwa akina fatani dumbure chakaipa chibaba chechi chorova si mawani chikakupeta zvinyazoza kuti ya it's nice to be here guys. It is also nice to be us guys. Onachi sonakidzana chitika live like titonawo kwindi imi mutave kuona muri kwamuri isiri kuti nawo panavo kwindi pana watodza kuti vandani anorova kudarika levels guys kwindi chibotudza here vakasuka tsvimbo saka which means muri queen we'entertainment mazvinzwa guys saka dangonzwa ngo morovesa vakaita sei aiwa uyu harovese zvokuti ukati unorovesa zvakuti as if she's a prostitute andikubvira kuvese vakarova vairova kudanana uyu anodanana nevasaka in other words usamadaro kuti unongodana nemacelebrities chete I think ndo professional nevamwewo havo but ivavo ndo vanouya kwandiri ndo vanouya kwandiri pane imwe nhau yauri unofanira kuundastanda panhau dzemaartist unoziva kuti vasikana vanodana nemamusicians vakati wandei pabhendi pamunoenda pashow paipai panenge paine kana vasikana kana kuti ngatimboti 10 anditi every vasikana ri papapo kapo pane one anotoda vanhu vanoridza bass guitar yekuti iwe even uchiridza lead kana kuti uchitoimba haufi wakadiwa nemusikana yeye anongoda mabass guitarist chete pane musikana anoda vanhu anoridza madrums anoda madrumist chete wapanzisa kozoti anoda vanoimba chete anoda mavocalist chete wapanzisa mafootballers chete saka ukaona muri pabhendi paipe kana vachizorovana panenge vachirovana paipe pane one anenge ada kundotora weuyu kana kuti anenge abva akatotargetwa neuyu kuti ndichaita sei that's why uchiona kuti maartist mazhinji especially ekudhara vaya vakafa neaids. Why? Because vaingokwira pasi that same person vachingochinjana. Macheso akauya muno muKempton Park akakwira musikana wakwira tonga imoya achikwira that same musikana yeye uyu Zvakati ane achikwira that same musikana yeye anyone everyone anenge achingokwira that same vanenge vachingoroteta pa that same girl. Why? Because anotonakirwa nevanhu vanoita sei vanoimba ivavo same neuyu atori nenhingi yekuti
even uyu akamira apa akandiroda kukwira ka even akauya ne5000 hafa akaluma panongodiwa mamusicians but as long uyu achiuya akabata mike akaimba anotokwira mari asinobvisa kana sendi because paanenge achitoimba anotoita honi kutoda kutotunda ipo papa achitonzwa kuti ndakutoda nezvinhu zvese awa but tichipapo for example yaNezuro kwakune show nezuro yaOriano naJamaster pane akatouya akatondisindire 10000 kuda nezvako but anga sitorina mbiri ndakatomuzapura ndakatoenda Jamasta akatopiswa anokurunga ndatononokewa nekupedza show iyi ndoda kuenda ari kuridza kuti izvezvi mameseji akatodira ndotonzi uya guys we introduce to you Queen D ifoni yako mameseji ngasaatiradza ngasaatiradza ane chiuno ane vanhu vaviri munhu aritonzwanzi arara achirova potonasi zvaanoita pastage yezve zvidiki pane zvaanoita baba hakusviti pamwe angarova here icongo dustinanga chirwa nemudhara asi Queen D chimbotudzwa from your experience do you like munhu anogara arova congo dust kana nejedi kana kuti do you prefer munhu anongouya natural? inini I prefer munhu anenge akadhakwa anotouya akatonamwa kudhara arohwa anotanga kuda kudhonzera tumatambo tusiripo alright anongogara angatobatwa kudhara kutoti ipapo game yakatotumatambo kutanga umbotaura umborizina haufani kweshina unofana kusvika uchiwira chete ndo zviri kurehwa unofana kusvika uchibatanenge akatotota kudhara une makatotota kudhara paanenge achimba ipapo nechitototo safana todzika akabatwa panenge achitozoti vese vanenge vachita maaction avo achitozoti vakangona Queen D vauya akazoti zvavharana varipo nhasi hapana zvatovharana zvedu sai mune makarohwa here Queen? aiwa ini ndendiri soba handibate zvinodhaka ndendiri soba asi moda munhu akadhakwa dama ndinenge akadhakwa ini ndakatomhodza do you know kuti vakadzi vakawanda vanotaura kuti indoda kurohwa nemurume akadhakwa than kurohwa munhu ari soba ko musikana uya anoti for example dambobvunza musikana uya anoti uri kuda kumunhingirikina waenda kundomuona obva anwa kasipi kana kuti kewaini kechi anenge achizviitirei wine I think inoita kuti ufile honi uve more honi because wine so which means also attract the person now no you are being attracted but you are aiding vanongoti murume wese anokwira but unokwanisa kumwa alomo nechezvita hazvirete ndo zvichamisa sindra kuregaramira but izvi just extend general doro rinowedzera sexual appetite or something like that like doro ukatongorwa doro inotochinja same time and ukarwa doro ukaenda pamusoro unasina zinza kuti riri kunaka usinaurova doro ukaenda pamusoro zvakatosiyana haisi pamwe tisinganwi manje tongonakirwa naro rakati monakirwa hatisi kuramba but pane kakuzorove maroyero anoita vanenge vakadhakwa munhu akadhakwa haana hunhu kozi kudhakwa plazi doro unoita kuti usakumidze kureleasa besides kureleasa mudara munhu akadhakwa ari on another dimension anokwanisa kuti harizheni aona kutobva pamusoro otodyasini haatoborizine kuti vatobva kurohwa kana vari vasikana vari sisine muninginaka angozoti akadhakwa ko papa nawo yekudya sini apa ndambobvunza nguva nawo yekudya sini inangu handidyi haudye aiwa kudya sini handidyi ndingatodyiwa sini kwete kuti ndidye sini
aiwa ndikubvunza nawe kuti unofila sei kana uchidyiwa sei kana kuti uchidya munhu sini aiwa arimbotei kudyiwa unofila sei kana uchidyiwa ya zvinenge chikuendekawo bo nyatsopaunonyatsopabata unofila sei unonzwapera simba here is the feeling exciting here kuti unoshape kubata here ya unonzwa kupera simba ya unonzwa kupera simba zvinhu zvechimboendeka so you see asi unenge feeling nemunhu iye kuti hapana pabo ungatotunda here uchidyiwa ya zvinoitika unototunda sometimes wambodyiwa serekere ya ungatotunda ya fanta ndiyakatombondidya achana DJ Vandani muri chibaba unokweta sini maro sini atikwanisa dzokeredza mashoko acho maganjoti ani maro sini anga chibaba Vandani chekukweta sini Vandani anyadzodya sini zvekuti samalisa Vandani anokokota kokwindi dambobvunzo inonzi squirting iya yekuti mukadzi anomwaya mvura mambo experience nange handizvinotise zvinhu zvinongoita zvinongoitikawo wega zvangoitikawo you see zvinongoitikawo zvozoitika nokuti unongowanyayonakirwa here kana unongoita sei unongowanyayonakirwa iya yemanje unoza inodaita sei iya kana uchida kuirova yai haisi yekuti unongoisa blambika wotanga kutorova munhu kusvika azoda amaya iye ndeyekuti unotanga kubata munhu baba wobata munhu kusvika kuita kunge ari paralyzed even paunopinza blambi papa usangoipinza unguti yese vom ungobva kunge gonzo ripinda umwenera amudaro unofana kupinza mbijana weze ukapinza musoro yaka ukambobudisa womborova chibhinzete nemusoro womboipinza futi wobudisa rova chinechi ukaona chida ukaona musikana ako kubata sirekiso paunenge uchipisa kana kukubata zviroedza kuti akuda kutunda ivhomore ndopaona chibva chipfebhoza anenge atira sei saka ukasaivhomora manje anongotundira kam the way yes kangani dara azviite zvokuti munhu ongorekana ngoti kawani kozi tokunopai queen d mungatadza kuwaskwetesa ka problem anodzoka netestimony kuti atinazviona uyu manje ka akadaro zoita chiname ma anozoita chinamira andirikota unozati ukadaro mukadzi kunyange wakabhuroka zezvo kuti wabhuroka ka even mukadzi wakanaka ze haende hama dzake dzokunomuti siya murume wako kudai maiziva munhu wamurutisiya iwetere inenge ita haisi weti chii maspems aiwa wakaza kubudisa maspems aiwa ka ndokuspeting yacho kainoita aiwa but aiwa hasi maspems zvekuti maspems hatizvibvisei ndara tiraunzwa kuti chii chinobuda chinobva pai mubhodhi yavo mubhodhi yangu muwetere ndozvaunoziva unogoti abudi maspempems chirudziwo mukadzi akatunda unobva kumurume ichibudisa blambi yavo inobudisa mazimadzi blambi rakanhikirina dai chinonzi atunda spem chii ngotundwa nemunhu maspem zikazi zvinotundwa as long as ngori sexually spam inonzi chimuchishona paizvashona spam ka urume pachishona saka uchiminzi mwakadzi akuna maspams kune ukadziwo unobuda iyoyo waunenge uchikwira munhu papa handiti ukaona achikudza kuti wandisvitsa paGsport chaipo chaipo anenge atunda blambi yako inenge yakazara anosara akaita flat aiwa ndikuti utori pakati anotanga kutokudza kuti wandisvitsa paGsport ndati kuti uzoti zvafanira kuti mudhara imimi muri kunzwa nyota imi manzwisa muri kunzwa nyota yekuti mukaona mvura muchainwa pamunoona mvura paipai mukainwa ka munyatsonzwa kuti nyota yapera manzwisa ndozvinoita pa6 ukarova mukadzi wako ukamurova ka
blambi yako kaivhomora so kana mukadzi atunda inobudisa zvinhu zvine zvakakora zo waize anenge atunda zviri normal zvinhu zvacho hazvizogara zvirimo mugara aiwa gare zvirimo ukaona akasatotunda waizipe kutanga paunotangopinza zvesimu aiwa ukatoona kuti unoona kutoti paunotangopinda zvesimu unotoona zvitoripo ukanoona zvitoripo ka zvinoti watundisa zvinoti watunda zvinoti watunda watotunda pa 1 round remunhu kanyatora vana mupinza kana katuka kana samuni zvinhu zvewhite kutunda zvinenge zvaita kunge mazidzi zvakakora so zvinenge anenge atotunda kundibata munhu unenge waita ikoko anogona kunge atotunda uchitomubata kudaro anogona kunge achitobhozi vanotisa chiguno anogona vatotundiswa nezvo waize saka iyo manje unekosiwo paunozopinda paipai manjeka vamwe vakadzi ukatongopinda paipai ukatunda ka anongoti vakadzi vanongoti zvatongoita wesusu varume zvoti ndikatunda inini handichada otombofizuka uri kuona saka iye anenge atombofizuka but isusu manje sevarume boys we are men tingori bully tongoramba tingoita sei but iye samudai zvese zvikachatomunakidza ipapa ozopika papaya but zviriko zvokuti icho rasingachanakireka nomurova svika kunakirwa nyoziziva adhirira eka ndosandati iye anozopika papaya nomurova svika kunakirwa unodaanda kunakirwa kwete ngoti kahwanongoreka nangodai o ndakatombozi nasewiki nomota iyi vakabva angodai ndakati nobaya izvezbayai sewiki newakangoyakadyiwa kandienda hangu kuna nalibo but wati libo ari kurova zvezera zvokuti chero tikamubata regezi anokwanisa musuka mawani akaipa mwana weyo yakaipa ladies and gentlemen saka tichiri papo not forgetting zvakare podcast it's all about kutandara tichikuvigirai nyaya dzinonetsa mumastreet so please kune vaya vanoda kuzoita part 2 yenyaya iyi you need to follow like comment and share kuti tikwanise kuzokuvigirai the part 2 of the story but kana mukasakomenta kulike nekushare then hatikwanisi kukupai part 2 yenyaya iyi but tinokwanisa kuzviita kungotaurana nasaura vedu veaudio city vatikoka nhasi kuti tinge tiri pano tigare pashow pavo tichipodcasta tichitaura nezveupenyu nezvinhu zvinoitika sexual life yemacelebrities pamwe nevasina kana cent handisindadaro but anyway kaboom, this is Kumusha podcast show kune vaya vane mabusiness anoda kuadvertiswa please come with your businesses. We are here for you as we are doing for Audio City. We are able to advertise your business on behalf of you. Zvese zvichoendeka kunyangwe ari mabhazi ngava maloji chingava chii as long riri business tokwanisa kuadvertisira maambassador manyama vari paona Queen D ava manzwa kuti hanzi Chivayo akangosvika akaroverera asina kuromenza Queen D ndo adara ndisirini. It's your boy Bryce as we move on. Thank you Mkurwan. Thank you Toleka. Yes, thank you Queen D for availing yourself. This is Kumusha podcast guys. Please. But levels sure nebadanda rezera rehanzo akatadza kutundisa munhu akafoira. But this is Queen D ndo ari pano pakudzamarira hanzi libo akagona. Thank you. Toleka. Mamzete mamdara.